Hallelujah. Amen.
Sakaya kasukira kuramba akatifira ndokuteeka okusu. Amen. Tibanga. Amen. Mukasi bosa akubera. Mukasha kuzifansi bakuya sawa fungo. Bataka ko tema papa bakembya ya. Right, bisa tak? Masuk ke sana. Mau kerja. Saya itu awal kerja awal. Misalkan buka apa sih suku? Itu mereka berusaha berapa? Itu hanya itu musyawar itu berapa? Waktu kerja tahu ya kerja ini. Tahu ndilo ndichipinge hapo pamai upayo kwa checheche kuna apostoli w'enema bashinji, kuna kristo w'enema bashinji, kuna profeti w'enema bashinji mafunzo. Amen. Ya nino apostoli wa Afrika makanzi ndakanzi wona apostoli ba Yesu. Amen. Banoka na Yesu mu Satani ndakanda mukunda amashauri batugore 55 baadaye Yesu mtende baada ndio 55
Apostle Wayne. Apostle Wayne. Amen. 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 Muna Jesu na machenju zangani. Muna abantu banuzira mbakakape kwa kabiri. Kosha sene. Jamaona abantu. Amen. Mwarwedu dinaye Jesu hari. Mwarwedu dinaye Jesu hari. Wakatumwa dinaye dokuzaje. Wakatumwa dinaye dokuzaje. Mwarwedu dinaye Jesu hari.
Amen. Hallelujah. Amen. I'm the Lord. We are with the Lord. We are with the Lord. Amen. Yes.
Yes. You know, Saite, Mama. Can one of those who would have. Amen. Can one of the Amen. Can one for the tennis. Kind of power to us. No matter it. As I was, you know, what to do, what change it. Great Paratangua. Panzer, what was very kind of Jessica. Where who was around there? No trap, no single. You know, Panama, Martin to go. Amen. Good day. Amen. Amen. Mtemu matai baba tizama kimo. Sipinda mtemu. Sasa na kuna. Kweli. Angel of Africa. The only earnest Russia is our Rhodesia. Amen. Amen. You get that? Okay. You must get that in Granite. Amen. That's what you can Amen. Africa.
Ndasungukira mashoko akanabatsirwa nadzidzisi kuti tizobatsira pano pasowe vatungamiri vose varipo pamusoro pemaverengero anoitwa bhaibheri kuti haiswe muzhinji rinoverengwa rise zvariri. Saka ndokachangogura mabhuku mavhesi mashoma ari mukutumwa kwapoma zvaafika pachikamu chechipiri. Kutumwa kwapoma kutumwa kwapoma zveafrica chikamu chechipiri vhesi 65. Mazwi eshoko raMwari anoreva zvokusawedzerwa kana kutapudzwa. Afrika yedu. Mazwi eshoko raMwari anoreva zvokusawedzerwa kana kutapudzwa. Kureva kuti bhaibheri ishoko raMwari ndorakapuhwa Paulo mumwazha weAfrica muranda waMwari asvika panzvimbo inonzi Beniawa yakambotsikwa netsoka dzaMozisi. Akabva akabatira bhaibheri akarisa muhapwa achibva atitobva kumabuda zuva. Afrika yedu. Kureva kuti idivine commission nekuti inoona kutumwa kwake kune chekuita neshoko raMwari. Afrika yedu. Kureva kuti shoko raMwari tinoverenga sezvariri mubhaibheri. Afrika yedu. Deuteronomy 4:2 musawedzera kana kutapudza mashoko andakakurayirai kuti muchengete mirayiro yaJehovha Mwari wenyu yandakakurayirai nhasi. Afrika yedu. Mabhuku aya akaiswa yandinokurayirai nhasi. Afrika yedu. Mavhesi akaiswa mudivine commission newakatumwa uye headline iri pamusoro pemavhesi ose inoti mupostori weAfrica wose anosungirwa kuverenga bhaibheri nekuti ishoko raMwari. Afrika yedu. Nekuti hatigone kuti tinopesana nezvokwadi asi chinobatsira zvokwadi. Zvokwadi ishoko raMwari. Zvanzi vaite vacheri muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Afrika yedu. Vaite vacheri muzvokwadi nekuti shoko renyu izvokwadi. Afrika yedu. That sanctify them through thy word. Thy word is truth. Afrika yedu. Lord, that make holy the place of my sanctity. Prepare the place of my rest. Afrika yedu. Deuteronomy 12:32. Chinhu chipi nechipi chandinokurayirai chenjerai kuti muzviite, musawedzere kwazviri kana kutapudza kwazviri. Afrika yedu. Paulo auya nazvo zvaakanzwa achirayirwa naShe Jesu. Afrika yedu. Nekuti vhangeri yauya nekuzviratidza kwaIshe Jesu pagwagwa achionekwa nemuranda wake pamakomo matsvene egwagwa. Afrika yedu. Nekuti Mwari anozikanwa sezvaanozviratidza achidikanwa sezvaanofemera. Zvino mirayiro yaipihwa kwaIsraeri, mirayiro yose yakabva kuna Mozisi pagomo reSinai, mirayiro yevanhu vaMwari. Israeri zvinoreva vanhu vaMwari vose vanotenda. Afrika yedu. Chero vachibva kumarudzi vakawana zvakadii, nekuti Jesu akatitengera Mwari neropa rake. Vanhu vanobva kumarudzi vose nendimi dzose navanhu vese vakawana kudaro vese vebikamu one vanova Israeri vese. Kureva kuti mitemo gumi inoramba applicable in singular form. Afrika yedu. Vanhu vese vaMwari vanotenda. Zvirevo 6 usawedzere pamashoko ake kuti arege kukupa mhosva ukawanikwa uine nhema. Uwanikwa uine nhema. Afrika yedu. Kureva kuti hatifanire kuwanikwa tiine nhema tiri vanhu vaMwari. Paulo mumwazha weAfrica muranda waMwari 15 November 1956 varume vaviri vazere nomweya mutsvene vakauya paari vakati iwe uri muranda waMwari ane chokwadi. Afrika yedu. Muranda waMwari ane chokwadi. Uye mumwe murume akabva kumabuda vaiti vasina kutanga vaibatira basa pavaita basa repopo vakauya kumabuda vakanga kuine muranda waMwari
zvinozwisisa sezvinoreva shoko raMwari. Afrika yedu. Handine kuti akuhorera chinhu chinopesa nezvinokwadi asi chinobatsira zvokwadi shoko raMwari. Zvakazarurwa 22. Afrika yedu. Zvazina zvose zvichazina zvokwadi chichakusunungurai. Zvakazarurwa 22:18. Ndinokuburira mumwe nomumwe unonzwa mashoko okuprofita kwebhuku iyi ndichiti, kana munhu akawedzera pazvinhu izvi, Mwari achawedzera kwaari madambudziko akanyorwa mubhuku iri. Kana munhu akabvisa mashoko ebhuku yokuprofita uku, Mwari achabvisa mugove wake pamuto upenyu nomuguta dzvene napazvinhu zvakanyorwa mubhuku iri. Afrika yedu. Udzai Jehovha. akatuma kuparidza kukosha kwezita raJesu. Zvino totenda zvaJesu nedzidziso totendeswa zvaJesu nedzidziso yake. Toziva zvaJesu nedzidziso yake. Wakati Mwari ndiye ana mashoko aMwari. Yezve ndiye anopa umwari asingadi. Amen. Exodus 20, mirayiro 11. Ndino Mwari wakataura
usawana vamwe vamwari kunze kwangu, usaziitira mufananidzo wakarezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usakuganira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haangaregi kupa mhosva unorova zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana mronda wako, kana mrondakadzi wako, kana zvifuwo zvako, kana mwari wako mukati mamazuva ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha akaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha vanopota zuva reSabata. Naizvozvo Jehovha vanopota zuva reSabata akariita dzvene. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita Baba vako vanorwa vapenyu. Baba vako vapenyu vasina kufa. Ukaudza baba vako vakafa, unengopinda muzvinhu. Unengoona matasaka nhaika. Musenzere ipapo. Muraunoreva baba vapenyu namai vapenyu. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe. Unokunyagirawo vapenyu haungakudze kafukira kana kuroya kana kuita mazamu nani kana kunamata zvanu kwete anzvire hauiti izvi muri kubata mese nekuti vanhu zvakashata tara satani akawata senyika zvaunhu kuti dzakamora vachaziamnati vandoparidza upombwe kuti handine mhosva kuti asembodzi nesirimuka zokudodo kuti kura kuti mukadzi anogorwata nomurume wada zvekuata naye, murume chivata nomukadzi wada akuwada kuwata naye andire hakuna chonzi upombwe saka chihure kamozi kubasa moziamonesemukadei nomusango mukadziratenga zvinotungana mukanai ndizvozvo vakati zoshegera koko vanhu vachinoshegera ndakati vakakundwa chagara muvanhu ndotovaisira izvo zvinoita agarwa namwari vakakwana yedu mukati umu havachivata navakadzi vavo chaizvo kwete navakadzi havachivata navarume kwete hazvire zvavaruma shamu nevhangeri ndozvomwana mwari zviringitwaine Yesu akabatana mukadzi vakavagashira mweya mutsvene vakadwanazonarume kwete asi tanga pakuti pabosi saka tiona zakinaenderanakarani ndakaona mukadzi mushava mweya mutsvene amere munaseme gungwa akasvibisa nyika neupombwe bwake nai anhu wainge akatobata izve kumaoko yakangayazava nechira yeupombwe bwake akasvibisa nyika yese avatazama nyangwa vagotishemana
Vana Josefa, Namame Rana, Josefa. Zurakaga wakari East, washinda kwa West, Nineva wazuru wakapata umani. Nae moko waka bao kushina mwari. Kushina ni bungo kuna mwego foli. Ngeno waka mimi. Akati mwakuka jesu Ndiye wakatumia hii. Wakanga haya ndege munu mwati weke kunaona mwari. Ndiye mwari wako. Awe akapata ndiye Yesu. Ndipo na dogo ndiye Yesu. Ndipo wao kwa njia kama ya mtawe. Wao wakitawe. Akataurwa na Pastor Chitsinde. Akati mori wa mashi. Takasaka na Pastor Chitsinde pa Rekre pana kuna Jason Moyo na 4th Street. Rekre standard bank. Sak. Oh. Standard bank. Oh, standard chartered. Jason Moyo. Standard chartered. Oh. Dokusaka na Pastor Chitsinde ati baba zisata mori wa mashi. Utenga lini ku East ku Palestine. Nakabilifwa. Amungende itiwe ndozesa kama kamuri wako Palestine. Akamira iko. Dai matombolo kama ndeko. Afrika. Amen. Kuzaje. Amen. Usauraya, usaika uporwe, usaba, usakupuria wako lema, usatiwa mbayo wako, usatiwa mkati wako, kana mranja wake, kana mranja kati wake, kana zombe yake, kana ngongoro yake, kana chimwe choko wako. Yesu wakati kana muna akiwa mkazi asiwa wako. Koma zibaba. Pesa manurisho ya bisa miso. Amen. Ni Mungu ni Mungu ya bisa miso. Yesu. Amen. Basi kitamba. Kudai Jehova. Amen. Kudai Jehova. Amen. Saka kwa ndiri rikeke yo. Afrika. Kudondera Afrika bakashika na sata. Amen. Bakakula kwa marayu kudema kashiko ikisawa nuru. Tatu mungu shaka mungu ya mungu. Bana shukuru za bana. Amen. Ina funga gaji kusara yesa boya shukuru kutoka rikeke of Afrika. Amen. Dogo takireti charamos kwa para kuchoza sababai. Kamari mambo mbera ndipo ndera mambo kwa mbera naye. Amen. Mungu wale. Taura kuna mwari. Amen. Muna muri kutokumbira muna mari. Amen. Waitwa mwi yo ite simba. Moto sumusa moyani. Muchitaura kuna mwari. Miliribe pa mwe kupi. Mwenga. Kirurira. Amen. Amen. Yoku tumubariki kwacho. Kumbirai uchakuwa. Chakai uchawana. Gogodzai uchasaruwa. Asibanudi asibana kushaka nemwe sebezi ndwadi ndwadi maninga wana ini awana okenya wobati bana mwera ndaramo washiki bana ya amen mwili wako ya wao kwa nyumba yake mbele yake yama au
uchaita kuda kwako chakugara ndio chokuitisa maitiro anodi aunoita kana ari satani unenge woita umene uwo ndo satani kana ari Jesu unenge woita ndo Kristu ndino Jesu na Mwari Baba ndio vanomweya unoshanda kwatiri dai amen tina baba tina mwana komana tina mweya mcheri dai amen yo gara mumwe yo chitisa zvamwari kunze kwazvo zvachigone kuita chii sezvakaraya kuti kunze kwangu amugone kuita chii gara mandiri unogara mandiri neni mari ndiye beta anogone kuita zvinhu zvakanaka amen nokuti hasi chakugara ndo chinokuita zvino shorai ipapa muone kuti ndiani ari munhu wako ndiani anokuita zvaunoita ndizvo Mwari arenga zvasatani kana zviri zvasatani rova musoro satani agoti ava tiza noupenyu hwako utevere Jesu uve sesu uve senyi nokuti akasiya zveseni urege kutadza unofanira kuti basa rangu chii shure umene ambogoshwa mumoto mira zvishanu yomoto kureva kuti simba rinobva mumaronda mashanu ani ndo akandisuka baba ndikuzondibata pamwe ndopiwa utsvene ndopiwa kusatadza handina kuzotadza kana kumukadzi wangu handina kuzopinda amba aita munhu asina murume ndakandadzingiswa ameno kana yakazodzingiswa akadzingiswa asaudo ukazere ndomo ukazvizive makadzingiswa nekuti okuva postori vajesu vanogamuchira mweya vakadzi vakazodawo varume vakadzingiswa vese ichokwadi saka ndakazonzi ndaunoya nana Maria nana Salomo nana Maria mukadzi iye ndiye akauya pandakamira naJesu pamhiri pachipakata naye Jesu akapesa ndakandati pakapafa mai vana kuti zvinoshinganidzira mukadzi vanenge wana ndamba ndaratidzwa iye achiri musikana waitinga ari pachikoro papeni achitodzidza areve ndichimwa ndaenda mumusha kwake kuno ndichimwa ndamunyenga achimbati nemimba abereka mwana akanzi anonzani chisese kuti vanhu vari kuseka kuti mwana wanigo mwana uyu waroorwa neharahwa musikana mwana mudoko unotendera kuwanikwa mwana akabva ati chiseko kuti ari kusekwa navanhu ani zvino havana kuzouti urongo hwani wamwari ndimwari unotaura zvinhu nokudinokuchiita zvino zvatofanira kuve yo nguyo rwavo mashoko atichi ishetirwe nokufanira vanhu vese ngati muyokwa zvipo munhu agamuchire chinhu kana chinochipiwa amen saka ndati muveseni seni ndiri muteri wajesu vaingatevera unikana muteve ndamutevera ukaverenga mabhuku okutumwa ndimo mune zvinoshamisa vanhu vasingaverenga mabhuku okutumwa havasi vapostori veafrica vakakwa nokuda kuusatira vamwe vacho vachapara notanzi vanhu vangu vaparwa nemhaka yekudi saka ndakazvinyorera vana vari kuzvikoro vakozobatsira mubasa rokusukwa kwenyika kubva kuchakaipa kuziva gloria amen saka tichidzidzisa dzidzisai vadzidzisi vanhu vani kana vasinodzidziswa vakaparadzwa topuwa mhosva zvoramba zvotungamiri changuramba kuteregurumbiriswa uye ndichakanganwawo vana vako ndicharasvavarava vana varaswa muita vase mutungamiri waraswa muita azvinoita dzidzisai vadzidzisi vanhu vani chingaira kuunganidzira kuda chikudzidzisai zvino chinotifadza ndichokuti ngirozi dziripo kudai tichidzidzisa anenge akundikana inove mhosva yani yake mabhuku anozarwa kaiwa pazuva rokutonga kana ndi mabhuku anozviri
Munozwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tinda kusina mabasa. So many comes somewhere. What do I know where? Yes. Deus não conhece Amen. yeah. Kutindipure muote. Unjiuru. Yoras. Namakoto. Wokanga danga. Kwa kujoko fu. Amen. Bebo Deus como please. Kuti ya kutkamafa. Wewe paradise. But the going is from again. Amen. Great. Jesus ndo akafira pasina. Neno ndingaenda kamutsirwa pai. Pasina. Ndingaenda katumwa. Pasina. Icho kwadi. Kuti ndidiwe kudenga. Ibasa randienda itara kuzosera. Imi mukururama. Sheshe vanoti vanodzosera vazhinji mukururama. Ndio vanodi. Ndio vachadi. Uchapera senyezi nokusingapere pe. Unosaka ndaya kupenya ndapenyere nyika yese. Nonda dzosera vazhinji mukururama. Kunze kukuwa rubedzi kwaka papo. Kwa kuti ramu ya Afrika. Yanzi Africa. Apostolic Church. Ndatenda. Maoni kuzorama chibache mama kwa kupuwa edo. Chwe kuzishiro mbadi. Kuti ndokungana marzese. Bakubeti zona marzese. Shiro. Ndikuwa wisa. Icho kwa. Watu wana mazakani kwa washuishwa. Kuti African Apostolic Church. Yes, whether they like it or not. Very good with what you say. But you know what? Just like that. Jasara is here to shine in. Amen. Lipan. We are. Amen. Asimubate jiso naye. Amen. Yati kuimba munama. Amen. Imba imwe iri kudenga. Amen. Kwa dicho. Subuza imwe. Amen. Kuti mugamushire mwamche. Mamwana dzimamwe audo batoro mwano ngwapo. Amen. Baba gondo po marachi. Sisi. Baba mwe o Jesu poya Satan manje. Amen. Wetu wa mpose wene makuko. Ndobatira here. Batu bano uya batungamire musadzi mechi mwera iwe usina kusiyana kwezvipo mumwe nomwe pakati zviri mubhaibheri chaizvo. Amen. Ndenga kuzoga vanotendesha mwachidi batu banomwe maisa mukoko burusa kwidza mumu handizve. Amen. Iwe unongo unosanya nokuti hauchiri iwe. Amen. Pamwe unozona waburusa watoita watenga mumwiri wako kudenga. Nokuti munotevera ari kudenga ari pai. Amen. Mazvinzwa. Amen. Ndatenda zvinoyano kuzviramba. Dai shemwari wako nomwoyo wako wose nesimba rako rose nenjere dzako dzose wogona vamwe vako nevaengi vako vese chivaro pamwana. Satire chakaipa
Akwira hasha. Wakura rutire garwa rumwe. Amen. Akutora ebe mukati umbezo ne. Mari rudo. Amen. Rudo rushakelezwa. Amen. Rudo zviramba. Amen. Arutsamizve. Amen. Uya runa shura. Amen. Imba hii. Njalo kufara. Chimfene tsitsi zako. Baziuye, baziuye.
Afrika yenu. Afrika yenu. Tinotenda Mwari mangwanani ano. Mangwanani akanaka kudani kwa upenzi wenu. Tisibati kona maduni kwa kulala maruku. Afrika yenu. Yoga mnemi lima hili 130. Tinofara kuti baba wenu wale wakanukuru. Warugore wakanaka. Wakati uta ukijezo watida. Afrika yenu. Afrika yenu tamu jane kao. Wakamu marani basia. Yari bakora zanoti. Tinofara jezo watida. Anotida. Tinofara jezo watida. Isu anotida. Afrika. Amen. Afrika yenu. Imari wakati yachati tamuziwa. Imari wakati chaka Imari wakati chaka katuwana ikisinga zile. Akatitira tiangayo chikuru nekisiano. Tukisitina mati mtana wafansa na Afrika. Nendume pomo mati wa Afrika. Iswano tika. Afrika. Amen. Maruni zamani. Anotida. Kwa tawe ya mtete muna wani amai. Wasina wanaka kumili wakawana wakana kumila. Wayele mtelea. Wakakumili wamtelea wakazima. Waitoka mabasa. Wakakeuri wa mabasa wakawana. Umwele mwaleta wakakumila. Nyoka kumlanda wa mapomo mwaga Afrika. Akashuwana. Iswano tika. Afrika. Afrika. Wakafanya kutenda nyoka maruru koso. Nyoka mkuru yesu wakanyanya. Nyoka nikayu shami kwa jina wapozo lake yeso. Nyemate kiti wala zika na maruru. Nyoka isu anotika. Afrika. Kala tichimukangana ile. Atana kotea uchita. Nyoka tinotokera. Tofuno kuteso wati. Nokuti mwaruri anotika. Sakaka walikumuna nyoka kuru mwana wa Afrika. Kutatia utilete mtembea mwari yokidohoro. Amari yokunama. Saka mtembea mwari shulele mwangoni kwa kutema tinona mata. Kuya uziri wako. Kirula nina kula na mapambeni kwa mwari. Sisi nopata ye mwari. Nokuti kurula na mapambeni kwa mwari. Kutengeza mtengo ya mwari. Afrika yenu. Afrika. Jeza alotida isu mwafo. Kutilati mwongeni wake. Zinotino kumubati sisa. Nokuti tongo mjezo watida. Isu jezo alotida. Afrika yenu. Afrika yenu. Nokda wakina iwa yefre urura. Nokutenda watakati wa Jehova mwari. Kutaende Jehova. Kutaende Jehova. Lugar.
vakaita naye vari kuva mweya mutsvene naye Hallelujah, praise God. Amen, praise God. Jangan tinotenda Mwari wakandita apostolo wa Jesu kana na apostolo wa Afrika. Tinotenda Mwari uyu nokundita pakandita wakandidaidza ndisati ndaziziva chokutanga ndakanga ndiri kunamata kumamwe masanga asi madaidzirwa ndikaita zvinondifadza pamberi paMwari ndisati ndaziva muranda wake Paulo mabhuramwazi waAfrica 97 tiri pandari kure ndichinzwa shoko raMwari muranda waMwari achitanga kutaura shoko rake pamberi pavanhu vaMwari ndakanzwa kuti ichi ndicho chokwadi chandiri kutsvaka. Munguva iyoyo handina kutya kudya chirayiro ndisati ndabhabhatidzwa. Ndakadya chirayiro ndakazobhabhatidzwa ndatodzoka kubva kudya chirayiro ndiri kuGranite area 8. Gore iroro zvadaro ndakanga ndisingazive kuti Afrika yedu zvinorevei. Mwoyo wangu waitambudzika kwazvo ndakanga ari kutanga kuti ndinzwe mashoko iwaya ndaikuzwa kuti aleluya. Asi Mwari wakatanga kundidzidzisa chiona ndakabuda muHarare ndifamba nenzvimbo yekuenda Haibheni ndichita ndokuenda kuPeru tiri munjanji yekuteedza tichienda kuBheru tiri Ishaita ngano nguva rupaza nguva mwana ndaunozwa wasungirwa ndinokutaura mastori aya atibatishi ndinotenda nokubatsirwa. Ndinotenda pamberi paMwari musi wa 25 November gore rino vana vangu vakanga vari mumba, mheni ikarova ikaparadza imba. Isu nomukadzi wangu nemukadzi wangu takanga tisipo taenda kurufu. Vana vakakwanisa kubuda muimba iyi vachizvibatsira voga. Kuruva kwakaita mheni yakapinda nepadhoo ikavakandira vanga varipo 4 mumwe achimirwa vose vakaita sekunge vari kumagetsi. Asi nokudaro mheni yakaita yapinda mumba yakaita kunge mbiri, imwe yakanopisa nerimwe divi nerimwe divi. Ivo vose vari mukati memagetsi imomo. Mushure munge vambofa mumwe wakakwanisa kumuka akaona dhoo ravharwa kudaro wakakwanisa kutsvaga dhoo akavhura akatanga kubudisa vamwe vake vakabuda vose pasina kana akuwara kana ane scratch. Picture yaMwari yomutumwa waMwari pauri mabhuramwazi waAfrica pakuruva kwakaita mheni paikaprosa ichipatsanura kuti imwe inoenda. Picture yakanga iri pakati pahuva. Picture iyoyo yakakutsva kudonha kwese kwakaita imba ichitsva iyo haina kuti yakangotsva pisi bichani shoma ikasara iripo. Takaiona tichisvika asi imba yaparara, zvinhu zvose zvaparara tirimo imomo. Ndo chinhu chatinotenda nacho pamberi paMwari kuti Mwari uyu wakatuma Paulo wakandibatsira uye wakarwira zita rake mukati menzvimbo yandiri yetawendera. Ndiri muvhangeri mukati menzvimbo iyoyo. Ndinotokumbira pamberi paMwari kuti Mwari andibatsire nokundirwira mukati meivhangeri iyi. Ndava kurwisana nevamwe vakabuda muchechi vakanojoina vakabva ita chechi ravo remasatanisti pedyo neni.
saka zita raMwari ndinokumbira kwazvo kuti Mwari andibatsire andipe simba kubudikidza nezvizaro zvaari achindipa kuonekwa nekusimuka kwebata kwaSatani. Zvino ndinokumbira mweya waMwari kuti undibatsire undisimbise kuti ndikunde chiitiko ichi, kuti vanhu ivavo vakuda kutsvaka kuisira zita revapostori vaAfrica kuti vanyadziswe. Saka ndinotenda nazvo nezvandakaitwa naMwari uye nomufaro mukuru pamberi paMwari. Ndodai kumbira kuti Mwari zviratidzeiwe mukati mevanhu ava kuti vazive kuti tinonamata Mwari mupenyu. Naizvozvo mashoko avanhu avakutaura ndakanzwa kuti vangaedza mupostori waAfrica vanhu vanopenga. Mushure meizvozvo mumabhaundi kwedu kunogara vanhu vanogara ikoko. Mukadzi wemo Sonde yapfuura akashangirwa nomuranda waMwari achiona gore richipinda mukati memba yakasara. Muranda waMwari Paul mwacho waAfrica. Muranda waMwari Paul mwacho waAfrica iye anonamata AFM. Asi akaona achiuya ari mugore achipinda ari mangwanani mumba make, akabuda akanodanidzira vari pedyo naye, akaona pasina vanhu. Abatwa nokutya. Achisvika ndichinzwa shoko iri ndakamutaura ndikati ndiwo muranda waMwari waunokoye. Ndikamuraidza picha ndikati ndiye muranda waMwari. Zvino unotofanira kuti uye unamata. Zvino ndinotokumbira pamberi paMwari kuti Mwari azoratidze mukati menzvimbo yakandibatsire basa iri mukati mevanhu kuti vanzwe vapenyerwe nechiedza chamweya mutsvene vauye vanamati Mwari wazvokwadi. Ndoti ndinokumbira pamberi paMwari kuti neniwo ndisapedzwe simba, ndive nesimba pakunyengetera pamwe nemukadzi wamwe nevana vangu sokusimbiswa kwatakaitwa nechiitiko chakaitwa ichi pamberi paMwari. Mwedu igare yakasimuka tivhange tigone kukunda. Ndozvandoisa pamberi paMwari mangwana namusta. Ndizvaazvikudzai Jehovha. Amen. Saka
Ini ndinacho chekureva pamberi paMwari. Chokutanga ndinoda kutenda zvikuru Mwari wakandiita muapostora waJesu musangano rino ravaApostora vaAfrica. Ndinoda kutenda zvikuru Mwari uyu nekuti wakandibisa mukati memhuri yekwedu munoitwa mabasa ekupira nokuita zvizhinji zvinopesana netsika dzokunamata. Ndinoda kukudza Mwari uyu zvikuru nokuti ini ndaigara namai, ndakapiwa mai kuti ndigare navo nababa vachiti mai vako vakura, zvino chigara hako namai uvabatsire pane zvavanoda kuti vabatsirwe neve nekuti vakura. Uye vakandiitira zvinhu zvizhinji, vakanditorera vanun'una vavo ava handisina basa navo chigara navo. Serudo ndikatenda ndikagara namai. Asi mai vakazopinda muchechi vakafa tichinamata navo musangano rino ravaApostora vaAfrica. Ipapo kubva panhamo ndo pakachitanga hondo zvino yokuchirwisana neni. Panhamo apa vakaramba vanasekuru kuti parege kuburawa mombe, vakati mombe ngaiburawa, itsika yedu. Saka vaApostora vakabva varega kuviga mai nokuda kwechiitiko ichi. Tikati ngatichiregai nokutsika iyi hatichafaniri kuti tichiindirira mberi nebasa. Saka kubva ipapo hondo yakabva yachitanga pakati pababa nana sekuru kumusha kwamai, vachiti toda kumuona mukomana uyu nechechi yake. Saka vakazoronga nyaradzo. Varonga nyaradzo, asi mai vakanga vatavatakura tikati mai maramba muchirwara, revai zvamunoda kuna sekuru nekuna baba. Vakati nindovigwa nechechi nokuti nindonamata, uye zvose zvinodikwa kuitwa nechechi ndo zvandichada kuti zviitwe kunyange ndafa.